kwakungoti makorokoto bosi Yaya Matata usina kupinza zita revamwe vasikana zvinoita sei Shugeta adada fani mushure mekunge akomenta pamuchato waYaya ndokuti congratulations zvako iwe Yaya, kwasara Ana naLolo kuti vachaenda here ivava. Izvi hazvina kubata varidzi venyaya uye manetizens vati aiwa bodoka kubhaiza ndokuita seiko zvaunoleka emotional intelligence pamwe pacho. Do you think about impact yezvimajokisi zvako izvi? So Lorraine Guyo wabva wangodavira akati tikakudayirai nezviri personal mungazoti matukwa ina nditambe newe Shugeta ita maskits akona Ana Chibaby Honde, but respect on my name. I've never posted about you, so please respect that. Yaya abvangu varwira akati iye my queens always and forever, they can never dim your light. Keep making the world a better place and leading the girl child to a better tomorrow. Ndokudai Lorraine Guyo pamwechete na Ana Chibaby. These two women have uplifted many young women through their charity work at schools and in the communities. Be kind and respectful in whichever way you address them. So ndo mashoko abva kuna Yaya akati aiwa guys fine mugona kutaura about me, but nyaya yekuti mudime light revamwe kuti rangu rionekere aiwa munenge matokanganisa. Umwe neumwe guys ane musi wake, hapana need yekuti kana uyo aitwa makorokoto tese tiitwe makorokoto. Anozouchirira umwe ndianiko. Aiwa Ana wafara zvikuru akati madhama mukaseikani risei rinyi vedu we makorokoto. Happy for you, good vibes. Musikana ndokuti waifanira kundirongera mbatya nhai. So haana kuzowana hake invite yekuinda ikoko, asi zvinenge zvakangonaka kana vanhu vachitamba vese. Guys, kakumavenues kunobhadharwa pepeseni. Kune hama dzemurume, kune hama dzemukadzi, kune hama dzamai, dzimwe dzavanobva nadzo kuchechi nechi. By the end of the day unotoona kuti vanhu vatinotamba navo every day vanogona kutongo fall through the cracks vagorega kuinvitwa kumuchato, but it doesn't mean kuti unenge usingavadi zvekutodaro. Vamwe vari kuti ivo marriage is never too late. It was never too late for Sarah to have a baby at an old age, and our situations differ according to God's plan, and will over each and every one of us. Never be pressured on why things are not going your way and why the timing is too late for you. God is never late. He comes at the right time and the right place. There were many people who delayed in their careers. Some failed O levels and dropped out. Some delayed because of financial hardships, whilst others continue to be graduates, getting jobs and becoming financially independent. The funny part is that those left behind are now the ones hiring those who went ahead of them kuma company avo. Miriraiwo nguva yaMwari. Asi vanhu munozviwanepi zvivindi zvekuudza munhu kuti chiroorwa kana kuti chiroora ndokuita sei ikoko. Pamwe pacho unotoona kuti senyika takatonokorwa tsono nekuti zuro ndizuro chaiye. Vanhu vakati madrezi epamuchato waYaya ainjenjemera. What do you expect pamunhu wa2000? Vagara vanongofamba dzichinjenjemera, vanodzizivire pipiti kuti wodzokera zvakare. Vamwe vakati dheko yacho yanga isina kunyatsoita zvakanaka. Vamwe vakati kwaidyiwa matemba kwakune tuhare. Vamwe vakati chino nechino. Vamwe vakati iye muchinda uyu zitare football company yake inonzi Jadeo FC hatisi kuifarira. Vamwe ndo vakati muchembere. Vamwe zvaiye vakati ivo agobvisira mvana mari yakawanda kudai nekuti Yaya haana kuzovhara kane vheu kumeso nekuti mamaira afamba. Imikani ukaita chakanaka vanhu vanongotaura, ukaita zvechakaipa vanhu vanongotaura. Saka kusiri kufa kwacho ndekupi zvakauma. Asi Shugeta anofanira kudzorwa maitiro ake aya ekuti akazowana rudo kuna Butterfly akukangamwa musikana wake wekumasuro uko. Zvakauma kani.